Saka maendero atakazoita takaenda takasiyana mushure mekunge mota yaida kutakura vanhu wese yashaikwa kuti inge iripo. Saka vaibatanawo pamafoni vahodhera nana Chiruka. Saka vakazenge vatanga havo kundosvika ndevana Chiruka, isusu takazosvika vapo. Vana vaChiruka vanga vari vatatu naVaMuteri. Isu takazoteerawo mumashure tanga tiri 5. Saka nekunge tasingazivi nzvimbo yacho zvakanyatsonaka, takamboita sengoti tirasikei kusvika tazowana akati director ndobva tazosvika. Tichingosvika makumira vakabva vadzika vachida kuti vanyatsonzwisisa kuti pamba pacho ndipo here. Pakudzika kwavaita vachienda takatoona vana vachiruka naiye waini uya vakutobudawo nerimwe gedhi vachiuya pabvute patakazosvikira vari. Tipe zvamakaudzwa ikoko Denford Right. tikasire. Tasvika ikoko VaHudira vakada kutanga kuda kupanda seshoko rakanga rabva kuno rekuti VaChiruka vakapuhwa mushonga wakagadzira mukadzi. Shoko iroro harina kuzobuda rakadaro. Waini uya uyu akati kwete, inini ndakangobatsira mudzimai waVaChiruka mushure mekunge ivo VaChiruka vambofonera Waini wacho kuti uyai mundirapirewo mukadzi wangu. Saka uyu waini akazosvika vachiruka wasipo paine mudzimai bedzi. Mudzimai ndokuchitanga anzi a kubatsira hongu ndinogona kukubatsirai asi ndine zvandoda kutanga ndakuudzai. Saka ndokubva vachenderana ndobva achiudzwa kunzi imimi mune pamakamboita noise kumaini neumwe mukadzi mukarwira chikomba. Saka mukadzi iyeye ndiye akakugadzirai pakurwara kwamuri kudini kwamuri kuita asi akashandisa mishonga yechikorekore. Saka ndo mafambiro atakaita asi vahodhera vangoti ah inini nyaya yangu ineni nemukwasha wangu ndobva vanhu tangodzoka inini ndo mafambiro atakaita. Pakanzi mishonga ipapo vakawirirana sei? Hakuwirirana pava pasina. Hatiti uripo hapindimire kuti eh, ndakabakozva kati uripo ka Ah, tatiri kuti pamwe vahodhera vape chapupu chemashoko ah, ekupurisa kuti ndiwo mafambiro avakaita sekutumwa kwavakaitwa nedare rino kuti vaende Pamusoro dare. Panapa tatumwa nedare kuti tiende masoko anga abvumwa nemukwambo kuti hungu ndakaenda ndine chikwereti kuna Wayne ndaigadzira musha wangu dare rikaona kuti chiendai wonoziva chikwereti chako uyu mwana aone kurapwa tachienda ikokoko manje uyu aida kundipande ndiiye Wayne ndikati anotopanda ndivachiruka ndovabva mudare vachiti ndaunogadzisa zvikwereti zvangu Saka vachiruka havana kuda kupandaba. Iye waini mai vakazotaura kuti takakona wani pakati pakati paya paya akati mautondipuma. Vaodzera chikumbira ruregerero. Mazowataurwa nemudzimai wenyu ndikati handikumbiri ruregero kuuri waini. Tabva uko tiine chinangwa chekuti uyu Chiruka auya kuno nechikwereti chako iwewe chanzi nedare ngauya abhadhare chikwereti uyu mwana wangu aone kurapika. Saka takangobva ipapo apo tisina kunzwisisana ndakuti ndakutenda. Anobvunzikawo here ane mashoko aanodaira here mwana wako mudare kana kuti hazvisangani? Eh, mwana uyu mungationawo sedare kuti mungatoedza kumubvunza here nekuti chaanoita chekuti mukamubvunza chimwe chinhu panapa unogona kutaura mukamubvunza apo ane imwe statement kureva kuti pfungwa dzake manje ndodzikachaiti munogona kumubvunza kana richionesawo Ah, alright ini ndiri kunzwisa dare kuti vahodhera eh, vakambouya kudare vaine nyaya yakanangana neurwere huri pamwana wavo anova mukadzi wavo achiruka eh, mukuferefeta nyaya iyi takazobata amwe matama akatisundira sedare kuti titi a ah, zvaakuda muporofita kana kuti n'anga iyi. ive pakati penyu ichidudzira mashoko ari kutaurwa muno mudare. Zvino ndinofunga kuti sedare zvakafanira kuti titangire ipapo kuti hongu kufamba makafamba mukanoudzwa zvamakaudzwa zvinogona kunge zvisinganangani neamwe mashoko aivapo kana kuti zvinonangana neimwe mifungo yaivapo. Asi sedare taakufanirwa kuti titangire ipapo kuti vaOdhera madzoka mukufamba. Mwana wenyu urwere huripo, VaChiruka madzoka mukufamba, mukadzi wenyu urwere huchingoripo. Zvino eh, tinotenda nekudzoka muchitipa mafambiro amakaita. Saka taakuda kuti mutidaridze patave apa kuti zvamuri pano nhasi eh, semukuwasha natezvara mune ripi? Pamwe tinogona kudzosa pana Hodhera kuti right madzoka paground mune ripi imi satezvara vachiruka. Ndodaira musiya mm. Ini chandari nekuona kwangu manje ndechekuti nyange dai ndikanyati mukwambo e, rapisa mwana wako ndo ndatomisa mupini kubva tichibva pano nekuuya kwaita uyu munhu uyu anga atopa saini yekuti mwana haachadi haachadi mudzimai saka ndoona ndamuisa mupini saka ini manje ndakuda masoko achiruka kuti zvatakataura zviya zvekuti inini handichadi hangu handiti ka tongotaurana ipapa apo totaurana mwana wangu ndotoona zvekuita naye ndiwo usingachadi mukwambo haiaiwa Mukwambo nomuda. Kurambanisa vanhu vanodanana. Handisi kurambanisa. Kuto kutopa pfungwa dzendiri kuona dzanga dziripo dzakambotaurika. Ndinoona kuti ah, satezvara ukatungamira ipapo manje. Ah, haisimukiba. Kuda kutorera mukwasha mukadzi wake. Waonei? Waonei wasvorei? Eh. Asi kana zvizvo zvawada isu hatigoni kuti tikubvise ipapo. Chingotaura zvakakwana kudare. Eh. Saka ini pfungwa yangu inongoti mudzimai wake ane, ane mudzimai wake. Chiruka ane mudzimai wake ndopindiri. Asi kubva kurwa kwaita uku haana kumbouya vana ndinawo kana kupa kana sendi kana kusapota ake chimwe chaasapota. Asi apa apa nyaya inogona kubatika ndeyekuti uri kuda support here uda kudzorera mukadzi kumuridzi wake here umbori neripi hodhera ndoda kudzorera mukadzi kumuridzi wake Alright. Because tinogona kurasika sedare kakuti uri kufunga zvipi saka tinongonanika zvese patafura kuti tirege kutungamira pakudini Pakutaura zvinhu zvekumba kwenyu iwe kuuya kwamaita mauya kuzotipa feedback pakufamba kwamakaita mm -hmm. Dare raakukubvunza kuti tanzwa mafambiro amakaita saka mune ripi handiti zvofanirwa kunge zvichibatika apa Saka uri kuti uri kuda kudzorera mwana eh, wako kumurume wake? Kumurume wake. Ndingapindure. Ini ndiri kuda kubvunza pakufamba kwamakaita handiti makaya muchifambira kuda kunzwa kuti mukadzi uyu mwana wenyu ari kurwara nei? Ndoo zvanga zvabvunzwa muno nedare vachiruka vakazvibvumira vega kuti ndo zvavakaita handiti ka. Saka mazofamba nobva manotaurirwa aya mashoko akanobuda uko ndeekunyeba here kana kuti ichokwadi ekunzi zvakabva mukurwa kwavakaita neumwe mukadzi mukurwa kwakaitika uku imi hamuna kumbozvinzwawo here kuti vakarwa neumwe mukadzi. Handina kumbozvinzwa izvozvo. Chekutanga tanga ndichitaura inini nemukwambo uyu naChiruka ndakamubvunza ini kuti iwewe mashoko atanzwa kubva mukadzi wako achirwara uyu pane pamakamboenda here mese mukafamba akati hakuna kwatakamboenda. Imi mazonzwawo mashoko ekuti mukadzi wenyu kwazvakabva akarwa neumwe mukadzi vachirwira chikomba. Ndoo zvaida kuti. Ipapo muri kuparamba here kana kuti muri kupabvuma? Handitombopazivi ipapo. Haana kutombopanzwa. Asika ndokuri kunzi kwakabva zvunhu. Unoziva kubva kubva kwezvinhu ka ndaida kurondedzera mabviro azvo azvakaita nemamiriro azvaita kuti ndiri kuona izvi neizvi neizvi ndiye akaona kana murume wacho aizviziva ngaapupuriwe ndozvakaitiko inini pamwe pandaa ndiri kudawo ndepekuti shoko ramakabuda naro mudare muno rekunobhadharwa kwechikwereti mwana uyu achibva arapwa rakanoitika here kwamakaenda uko? Harina kuitika. Rakatadza. Chakatadza ndechekuti uyu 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 waini akati aiwa inini zvamakutaura zvandizvizivi chandakaita ini ndakanoenda kunobatsira Chiruka pamba pake ndichimurapa chikwereti changu ndechekumurapa chinova ndokuti akabvuma muno mudare kune chikwereti naye Kurapa kwakaita manje ndairapa mukadzi uyu. Idzo nyaya dzekuti zvakazobuda kuti akaita apa apa neuyu uyu akazomuroya. Aa masviko yayo muno mwana ubuda. Akazobuda ane uyo. Kun'anga patakaenda eh zvisi zvekushopera ba asi aitotaura sevanhu vaizivana nekuziva matare avo avaiita. Ndikatomubvunza ndichiti inini zvaizorapa uyu mwana wangu uyu ini ndisipo tisingazivi kuti unorapa chii zvinoitwa here akati mukadzi wangu arwara uko ndotadza here kufamba kunomurapisa hangu ndega ndikati ipapo hapadaro aiwa mashoko echokwadi uyu uyu chiruka zvekuti mukadzi haasi kunzwa zvakanaka oita mhindupindu dzake handioni sekuti se, se idambudziko Vanhu vese vane vakadzi ava kuti nzeve yangu yamuka ichirwara kwakuti atezvara ndandichida kumbosvikawo kuclinic mukadzi wangu ane nzeve zvinodaro here kwete e, Chiruka zvaakaita kana asi kana kuri kwekuti semutauro wakambobuda mudare kuti vachiruka vachiti vaigadzira musha wavo Vaigadzira musha wavo. Kunova kugadzira musha kwazonobata futi pamukadzi kuti zviite sekuti eh, zvisvike pazviri apa. Imi pamakafamba mukanosvika topic isingafambidzani nezvabva kupi zvabva kudare. Hatichadi kuramba tichipatsvaka papi ipapo. Iwe zvawataura eh, kuti uri kuda kupa Chiruka mukadzi wake Hundi. Pane zvinorema here kuti muri kunze kwedare upe Chiruka mukadzi wake sekuroorerana kwamaita nekugarisana kwenyu kuti uzosvika mudare kuti uite wekumupira eh, mukadzi wake mudare? Kekutanga ndakamudaidza da kutaura nyaya iyi haana kuda kuuya. Kechipiri ndazoinda nemwana uyu kuti mukwambo e ndako nemudzimai wako akabva amudzosa kuti mwana wenyu uyu. Kechitatu mwana ndichimufambisa kudaro naye hapana chaakambouya kuti ndizombonawo mudzimai wangu. Saka ndopane uremu hwacho ipapo saka tikataurira muno mudare zvinoreruka. Anogona kubuda chiruka pane zvinhu. Ndaibvunza Hodzera kuti Chiruka zvaakadzosa mukadzi akati amudzoserei? Eh, achidzosa mukadzi akaisa kuhanzvadzi yacho. Nechikonzero chekutii? Chekutoti haa mwana wenyu uyo garai naye ndo masoko andakanzwa ini. Ihanzvadzi yangu. Hanzvadzi yaChiruka. Ya, yangu. Ya, yaiye yemwana wangu. Mwana wangu mukomana. Havana kubvunzwa here kuti nemhosva yei right. Vakabvunzwa kuti ko wadaro nei kanzi haa mwana wenyu uyu haa hatichadiba right eh, ndo mashoko abuda amwe mashoko acho tinogona kunge takambopafamba mm. pamasvika mudare tikatangira ikoko uku tinowedzera nguva handiti tiri paku pamahand over eh, vachiruka ngavambotaura Imbobuda. Ndobuda hangu. Uchigara padhuze kuti zvimwe zvinoda kupindurwa zvikasire. Handitonzwi ba ndoda kuti chigarai padhuze ipapa. Padhuze pana. Bhutsu siyai kwadzadziri. Tambararai. Vachiruka. Changamire. Tipei tinzwe kubva mubviro wamaita mudare muno muchienda uko kusvika pari zvino kuti makafamba sei. Pamusoroi, takafamba zvakanaka tikandosvika uko ndichinzwa matsanakudzirwo azviri kuitwa nemafambiro ataka tatumirwa uko nachangamire. Uko takandosvika tikataurirwa zvatakanga tatumirwa zvacho munhu akanzi inini ndiye ndakakonzeresa kuti mudzimai wangu adini arware. Saka takanzi endai mundopedza nyaya iyi tione kuti uyu munhu uyu arapwa uyu tione kutaura nyaya uyu amupenyu. Tikandosvika uko kwatakaenda wakandosvika wakabvunza zvakanaka naka zvikanzi a ah, sesoko rauya zvichinzi vachiruka ndowakadai ini ndakutsanangudza imi vanhu vekwahodhera makauya kuno four times muchisvika pano mungosvika zvandakakutaurirai ndoda kuti ndikangotaura zvisizvo muti handizvo ndaakutangisa vakatanga kutaura kuti muchisvika pano ndakakutaurirai kuti ee inini handisiri n'anga ndiri munhu anooneswa saka mwana wenyu wamauya naye urwere hwaainawo ini ndaoneswa kuti akapotserwa nemukadzi wechikomba mwana wenyu anga akuita gumbo mumba gumbo kunze handizve here zvikabvuma akazvibvuma ndiani iwo wacho kwahotel musi wamaenda iwo musi iwo ikoko vaizvibvuma vana ndo akanzi zvandakataura kuti mwana wenyu akanga akuita gumbo mumba gumbo kunze vakataurira vanhu konya kuzviita chakabvuma wakanga uchitaurira kava wakanga waenda makaenda mese here nana tezvara pakunosvika kana kuti makasvika makasiyana musi wataenda eh. motikari yakanzi ava vari kuti vakasvikonzi makambouya pano four times avo wakanga watobvako ava vakataurirwa makauya pano four times musati maenda eh musina chiruka musina musina baba futi mamuri mbuya chinonzi kufamba kunenge kwakanaka eh. Kana mota yatoita doko panofanirwa kuita rimwe zano. Kufamba kwemhando yenyu kwekuti vamwe vanofana vaa pamuporofita vamwe vozosvika hakusi kufamba kwakanakaba vaChiruka. Nyangwe dai murimi tikanga toti ngatimbofamba tinzwe. Mozonosvika ini ndatopo ndatotandavara ndakumirirai. Munoshaya ruvimbo nemunzwi wemweya. Handizvo? Munoshaya ruvimbo. Vanhu ava havana ruvimbo ba neshoko raWayne zvichibva pahukama hwenyu kana pawirirano yenyu naWayne. Nekuti imimi munotosvikirwa maapa Wayne matovamirira kuti vauye. Eh, Handiti? Havana takavatangira. ruvimbo, havana ruvimbo ne, nemuporofita uyu. Asi ndisinganyanyi kubata ipapo hangu. Handiti? Taurai. Eh, chakaitika apa ndechekuti kwanzi mota idiki eh, yakungotakura vanhu four tikati ida kuenda nei tomukira netsoka wakandifonera zvakanaka Aiwa, ini pandandoda kunzwa ndepekuti maburitswa muno mudare muchinzi endai munobhadhara chikwereti cheruko nekura kuti ava varapwe makabhadhara vakarapwa here Waini akati inini handirapi ndiri ndinooneswa dai mandinzwisisa akati ndakavataurira kuti inini handirapi ndinodini ndinooneswa Vada kutaura. Pamusoro vainge vatinonokei kunzwisisa kwacho pamuri kubvunza imi takaibvunza nyaya yacho taako kuti zvamutaura izvi kuti mari ava vanga vasina chikwereti ba ava vaka Ah, vachiruka ka Ah, mirai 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 Ehe. imimi pano padare ava vakati ndine chikwereti handiti Vakati ndine chikwereti. Saka imi mukati uko kwakanga kusina chikwereti ka tinoswera tiri panzvimbo imwe chete tichidini? Tichidai. Chikwereti chachiriko. Chakatadzisa kuti Handiti? havarapwa. Musi Chikwereti waenda chaiita ana hotera. kuti avo vanzi havarapwi ba nekuti ndi, kune chikwereti chichiri kupi? Chichiri kuno. Chikwereti chavakati handina problem ndinoenda kumari dzangu ndonotora mari dzangu ndonodini? Ndonobhadhara. Ndonobhadhara. Saka ipapo ngapasanzvengwe ba. Ngapave clear. Ndanda kubatsirai zvandakanzwa zvacho. Taenda uku ava vapa zvakanzi ndimi mune nyaya ava vakabuda ava havamoba mudariro. Ah. Ah. Neuku ava havamo mudariro kuna waina. Handizvo. Arimo ndiani? Ngavana mai vaienda. Ndo vakaenda uku. Mari yechikwereti yakabhadharwa Mari rini? yechikwereti ava vakataurirwa kunzi ava vari bhuruwai vakatumira mari. Chitarirai patinotiwo isusu tinogona kuzojoina kushaya ruvimbo nawaini pekuti pambotaurwa zvechikwereti wakati ndine chikwereti. Imi nekutanga kusvika ndo panogadzirwa mutauro wekuti imimi garai mati kuno hakuna chikwereti. Kutanga Mari kwe- ndakabhadharwa kare. Kutanga kwedu kusvika isusu chitatu ndakafona kuma- Musiyamwa musiyamwa mirai Ndakafona kune musiyamwa avo. tibatsirei nemashoko anovaka. Ndozvandinoda Mirai musiyamwa ndiri kutaura ndichiti vachiruka havarasiki njere. Vakabuda muno mudare vachiti vakuenda kunobhadhara. Handiti? Handiti? Ndiri kuenda kwaMurambinda. Iye zvino vatoti ndikanobhadhara. Imi muri kutotaura kuti uyo akati vakabhadhara vachiri kuBhuruwayo. Zvinhu izvozvo zviri kutotadza kutodii? Nekuti vari muno umu izvo vatotaura kuti ndakabva muno mudare ndikanobhadhara. Imi muri kutaura kuti zviri kuno Ah. Aiwa, pakajeka hapana chiri kunetsa. Mari makabhadhara rini? Inini ndakandobhadhara musi uno wandaenda wacho ndo wandakasvika ndikando. Saka imimi musati rasise dare nekuti guruwayo yamuri kutaura va Zvakaitika ndezvekuti handiyo ba. ndaka ndagara ndaka ndakatumira mari. Mari wandakatumira ndiye akadini Akainzvengesa. haina kundosvika. Ndozvamakataura mudare muno. Eh, yandaka ndakatumira ndiri bhuruwayo. Ndo haina kubhadharwa. Inini pandandiri Ini kwabva kubvunza ndachienda vachiruka musi uno imimi ndakandobhadhara. maenda nedare mabhadhara mari tati makabhadhara mari ndokuti ava varapwe vakanorapwa here ndati ini hakuna kutaurwa nyaya yekurapa waini wakati ini handirapi Iye ndinooneswa anogona kupiringisha musha wemunhu badzi kana munhu zvamubata haachagoni kuonora. achibva abvuma kuti kana pasina paita kusanzwisisana saka manzwa ndiri kubvunza wana mai ava wakauya pano full time kuti ndakakutaurirai kuti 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 handizve here wakabvumirana Ndoda kubvunza hangu mupurisa handiti anga aripo wakati- Anga aripo. Zvandiri kutaura izvo zviri kunyepa Zvakabatika here? inini zvakati mupurisa ndimi witini Tsanangudzo dzangu dzandangopa inini manzwiro andakaita ndeyekuti imba ndikubvunza kuti zvekutaba kuti zvakataurwa here kuzi zvakati zvakati zvekuti ava vabhadhare mari zvekuti waini ati handirapi ndinoona Zvekuti handirapi. Ndinonga ndambotsanangura ndati inini pakurapa kwaakaita iye anoti ndakatombobatsira mai ava vari Achirapa. kumba kwavo echiti achirapa saka anorapa mushure mekunge warondedzerwa kuti makarwa neumwe mukadzi muchizvira chikoro asi nyaya iyi yandiri kutaurirai murume hatitoda kuti azvizive nekuti imba yenyu inodini inotirika saka ndakasvisira wachiruka Saka Chiruka haatozivi kuti mai ava vakatomboya kurapwa. Wakatozozviziva ipapo Ipapo. achitoti Chiruka ndikutoti arikutozviziva nhasi. Saka inini ndiri kuona kuti nyaya yenyu iyi imimi wachiruka yekurapwa nekudii zvakabva mudare muno hapana zvakafamba asi makazonobudisa henyu dzimwe nyaya dzaakuseri asi nyaya nhasi vahodhera vachitaura pamusoro penyu mukwasha vari kuti semhuri yako yandanga ndiinayo tora mhuri yako uende nayo mudzimai wako nevana Tinotenda nemazwi ari mudare asi ini kuti nyaya yekuti ndinobvunzawo mubvunzo unoti kuti dare rizova pano ndii ndakauya kumangara mati chii kuti pazova nedare ratiinaro nhasi ndii ndakauya kumangara here hamusiri saka muri kundibvunza chii munhu akauya kumangara kuno handizivi kuti aimangara chii ini ndakatadzi unofunga muri kuziva history yacho mungani hamuna wandibvunza munhu akauya kumangara kuno ndibaba Right, ini ndakatadzirwa nemukadzi akauya kunditaurira ega kunditora kuti tete ndiri kukumbira kuti mundikumbirirewo kune murume wangu kuti ndakatadza ndakamutadzira chaizvo ndakuita gumbo mumba gumbo kunze ini ndichibva ndati a ah, ndinoerenga mavhesi iyi nhau ndo yakanzi munhu murume unoramba mukadzi wako kana mukadzi aita zvechihure hakuna imwe nhau dzimwe dzese dzinonamatirwa inzwai vachiruka zvino inini kuno nyaya iyi yamudare muno handirisa kuzvidza kuti yakauya kumangarirwa ani kundimangarira kutii iyi ndiri ndakatadza inzwai vachiruka pamusoro iyi nyaya yakauya natezvara venyu eh. vachimangarira imimi eh. pamusoro pekusabata mudzimai wenyu zvakanaka mushure mekurwara eh. ndo ina tezvara venyu nani inova yanhasi yavari kuti mhuri yako yandanyimbosengudza iyo imimi kana muine nyaya imwe yamakazotsvaga kuseri huyai nayo kwachangamire inosunga vahotera muchiwasungisa pamusoro pemudzimai wenyu asinofamba zvakanaka right ini ndakaenda kundotsveta mukadzi musingachamudi eh, kuti handichagoni mukadzi hamuchamudi here eh, akapinza umwe munhu mutsime mangu saka kana Ndakadzoka wahodhera wakandibvunza zvakanaka musi wacho iwo watakabvunzwa tikataurirwa baba watezva wanga uripo naana ambuya tikataura mukadzi akataura pachena ini ndikati handipinduri regai ndiende kuhama dzangu ndindotanga ndavataurira ndikandovataurira ndapedza kuvataurira ndikadzoka nemhinduro ndikati mhinduro yedu iri kuti isu tiri kuda tiri kuda gomba tiri kuda kuziva chikomba ichi nongedze pasi muchiti nongedza nongedza oh, sorry sorry uyezve muchitaura nesu handiti ndati ndiregerere eh, mirai kana muchitaura nesu isu tiri vayananisi ndizvozvo musatipe mhosva haiwa kana kuti munondibvunza zvakati munondibvunzirei Vanhu vese vamuri kutoona vairi vairi kuuya mudare. Ndizvozvo. Saka isu tisakakubvunzai munenge muchiti tiite sei? Aiwa. Munenge muchiramba kutongwa here? Saka ndati ndiregererei. Eh, maoko enyu ngaasamuvhe kana muri mudare. Handiti? Eh. Isu toshanda nemashoko atiri kunzwa. Ndizvozvo. Ndo atinogugwanisa tichienzanisa. Zvinonzi kuenzanisa. Kuenzanisa zvinhu zviri kudai. Uri kunzwa apa, uri kunzwa apa. Saka imi nezera renyu murege kubvunza dare kuti muri kundibvunzirei zvakati. Uyu apotera kudare aine mhinduro dzaatipa pakumubvunza kuti wauya kuno kudare pane zvakuremera here kuti nyaya dzenyu nemukuwasha wako dziperere kupi kumba. Akataura achiti no Mukwasha kazhinji tichizama kuda kuonana tisingaonani saka tauya kudare. Saka iwe Chiruka uri mudare kuti uzoenzaniswa mashoko ako achienzaniswa neaHodhera. Handiti? Zvino Hodhera ari kuti ndaandiine mukadzi waAchiruka ndauyawo kuzomusarenda kuna Achiruka. Handiti pamwe kumba uko kuonana kwanga kuchishupa. Zvino shoko rawahodhera riri kuti iwe mm. Pano varume vari kuita zeze apa. Kana mune zvamunenge muda kutaura munomira changamiro vapedza motaura. Nekuti kana imimi mukasimudza maoko ndichitaura inyaya yekuti angu mashoko munenge matoaona kuti haana shumo. Point of order. Handiti? Point of order. Ini ndikanyarara mobva madini mobva machitaurawo nekuti ini ndini mutongi wedare ndogona kungotonga zvandiri kufunga kutaura kwandee nchiita nchiti iwe taura iwe taura iwe taura kuda kuanzwa mashoko kana ndaanzwa kumativi ese maonero nemafungiro angu anogona kungopera akadaro Imi sevanhu vakuru mozoziva zvekuita. Saka vadare ndiri kuona nyaya yaVaHodhera iri kutaura kuti vari kuda ku kudzorera vachiruka mukadzi wavo. Zvandinoona futi zvisingatipedzeri nguva. Unoti unoda mukadzi izvozvo tabambo unoti kudii? Ehe. Ndipo pane nyaya. Vachiruka, hanzi mhuri yenyu iyo moti kudii? Haa inini handichapagoniba. Nekuda kwekuti mukadzi akanditaurira kuti ane umwe murume. VaChiruka ndimbokugamai ipapo. Zvino ini handingagoni ba saka ndaka Ndiri kuda kukubatsirai VaChiruka. VaChiruka ka imimi kana muchiona kuti mukadzi akakutadzirai ka ava vari kuti ini mukadzi wako uyu. Imi kana muchiona kuti mukadzi akatadza imimi chiuyai nayo kudare kuti ini mukadzi handichazvigoni mochiisa mudare motaura mashoko enyu. Regai ndibvunze ndichidai so. Mobvisa gupuro racho. VaChiruka Mopa VaChiruka vacho. pamakaendesa mukadzi wenyu kuhanzvadzi yake makaenda nemutauro wekuti makaendesa nemutauro wekuti chii? Ah, mutauro wandakaenda nawo ndokange wekuti ah, zvakaitwa nemudzimai izvi isu hatichazvigoni mwana wenyu uyu. Makaisa mutauro wacho. Makauita Wakagamuchirika here? Hauna kugamuchirika. Makaenda negupuro here? Mati? Makaisa gupuro. Gupuro rakanga rauyiwa na. Sanganai nemubvunzo makapa. Iti hongu kana kwete. Gupuro rakaenderwa na. Nani? Ne ne ndauti ndandiri kurwadziwa zvangu. Saka varume tisingapedze rwinye. Eh, nemunin'ina wangu yakagara. Munin'ina wangu. Vachiruka. Vachiruka kana musati maendesa gupuro handiti hamusati maramba mukadzi. Saka dare rino riri kutaura richiti hodhera ipa munhu mukadzi wani wake. Iwe nekukasira kana uchiona zvichikuremera womupa gupuro wobva wapinda mudare. Handiti? Saka inda eh, saka ndataura kunashe kuti inini mukadzi ndozvaakaita. Haina miri pane imwe. Iwe zvaunoita chiruka ndezvekuti unogamuchira mukadzi. Handiti? Hatiti huya gore rinouya kana svondo rinouya kana nhasi unogona kutotenderera nedhora futi wototi mukadzi andichadini. Ndo mutauro watinoconsider kuti pane mutauro wadini. Handiti? Mukadzi wangu handichadini? Handichabudi dhora iri. Handiti? Kwete zvamuri kuita zvese. Iye zvino nyangwe akanzi afa adii adii tinotoziva kuti mukadzi wacho. Ndizvozvo. Itai sevanhu vakuru. Ndinobvumirwa ka ndibvise gupuro rangu pano. Zviri kwamuri. Aiwa mira izvi. Imimi munotanga magamuchira mukadzi wenyu. Handiti? Uyu uyu auya nenyaya yekukupa mukadzi. Handiti? Unomugamuchira mukadzi kana ukabuda panze apo. Handiti? Moronga nyaya dzenyu wopinda mudare nemari yedare yawakuuya iwewe nenyaya yako kudare. Saka zviri kuitika baba changamire wangu. Yatopera iyo vachiruka. Matoudzwa zvatopera. Yato makutoita Chakatanga chikurwara Eh, munobvunza. kwamai avo nekuti vakataura kuti ndine chikomba. Chatohweya mudare. Aiwa ari right. Ari right mubvunzo wako. Ari kuti kurwara nekutaura kuti ndine Chakatanga chikomba chii chikurwara chakatanga. Nekutaura kuti ndakakutadzira ndakaita kungomba kumukadzi. Ndiye muri kubvunzwa vachiruka. Eh, mukadzi akarwara ndisi muno ndichirwarawo ndiri kurwara. Saka mutauro wekuti ndakaita chikomba wakazouya mukati meurwere. Eh, Ndatodzokawo kuuya Svoda iwe. kuuya kuonawo mudzimai Ndizvo kuti une chikomba. Zvinhu zvakaitika Eh? Hanzi zvinhu zvakaitika zvikapera. Zvakaitika. Ari chiripi chikomba chacho? Ndicho chikomba changu. Chipi? Ah, saka hadzisi kusangana nyaya dzacho. Kutaura kwakaita mukadzi uyu akataura akurwara. Eh, haiwa mitauro iri mukati meurwere hakuna chatingateerere chedare Akataura akurwara. munhu ane chikomba. Daidzira vatete wake kutaura kuti ndarwara. Washanda kuti ati Pamusoro uyu. nyaya yamuri kusimba nayo imimi ka. Munogona muri kusimba nenyaya yemunhu ari kutorwara. Ari kutorwara. Pamusoro uyu. Ndaikumbirawo kubvunza kuti kana mati vanhu vafambe vasekuru Odhera navaChiruka vakapuhwa munhu one here wekufambira kana Ah, kuti uyu haasi munhu ba uyu. Ah, ndoda Uyu haasi munhu watingatomboconsider sedare kuti kwakafambwa uku. Handiti? Hazviiti izvo zvokuti munofamba pamunhu agara ari munhu wenyu. Handiti? Hatitombozviverengi kana vachida kufamba vanofamba. Iye zvino kana zvatiri kutaura zvegupuro izvi, handiti? Zvinobva kuna Hodhera. Handiti? Kuti gupuro iroro ari kuritambira here kuti mwana adzoke? Kana kuti mutauro waHodhera uri kumboti aa varume zviro zvekumba kwenyu chimbotangai mazvigadzirisa. Nekuti pakutanga pakapinda mutauro wekuti Waini akauya achigadzira musha kuti ndisabirwe zvinhu zvaani zvangu. Handiti? Zvese. Zvese akabva asanganisira nechi Nemukadzi. Saka kureva kuti kana mukadzi aine kufamba kusina kunaka kwaakazoita kwakanobatwa nemumbure wawaini, ndozvakabuda papi? Mudare, handiti? Asi sedare futi nguva imwe cheteyo tinenge tichitarisa pakuti mashoko ataurwa aya, handiti? Zvakafanana nezvo tikamubvunza nesu tingatozova varwere vepfungwa tikati e, sodai akapindura kuti, handiti? Mashoko ari kutaurika muurwere aya, handiti? Mashoko ari kutaurika mupai muurwere. Saka zvamunoita vachiruka mhuri ndedzani? Ndedzenyu. Asi matare angoripo futi kubatsira munhu wese. Imi munopinda nenyaya muri kuda kubatsirwa nayo nedare nekuti Hodera auya kuno kudare kuti awane kukupai mukadzi wani wenyu. Imimi futi munogona kupinda mudare muine umwe mutauro wamagadzira kuti Hodera muchimupa chinyi, asi dzisiri nyaya dzinorembera kunamirana kuti nhasi Hodera wopinda mudare nenyaya yake, imi wamatoti tichiri imomo, handiti? Regai ndibvise gupuro, handiti? Anenge oshandiswa tisu, handiti? Imi migamuchirai mhuri dzenyu, handiti? Kana musingachadzidi modzidzosa futi pachi, modzosa nyaya mudare muine chi, muine gupuro, handiti? Pakajeka apo. Pandaidonzisa changamire, ndiri kuti vakuru ava vafamba, vanhu vakuru vanobvumirwa kufamba n'anga ngani kana maprofita mangani? Matatu. Sei vakadzokera pamuprofita 1 vouya kutinetsa kuno? Ndopavaida kuenda. Uko kwakaendwa kwakanga kuine mirai zvevarume, ndikati ndotaura imoda kutaura futi ka, tiri kutokupai mukana wekumbotaura muchifanirwa kunge muchiteerera nyaya, handiti? Saka teererai zvateichitaura. Why vanhu vakaenda kuna Waini? Kuna Waini zita raWaini rakabuda mudare muno achinzi ndiye akagadzira musha wamukuru, handiti? Saka vakazoenda ikoko nemhaka yevaienda zvainzi pakurwara kweuyo, handiti? Uyo akati handigoni kubatsira uyo kana Chiruka achiri kundikwereta mari yangu yekugadzira musha wani wake. Tsikati iwewe enda unobhadhara chinyi chikwereti chiri kuko kuti uyo arapwe. Nhasi uyo ari kuya achiti chikwereti ndakabhadhara, asi Waini uya akutaura kuti ini ndinongogona, ndinongooneswa, handizorapi, handiti? Saka uko uko hakusati kwatombofambwa nyaya dziri dzeurwere ka, hadzisati dzatombofambiwa zvekuti tingati muprofita wekutanga akati, handiti? Nekuti ava vakatozosvika vakutokurukura zvavo pabvuti, handiti? Saka muprofita wenhando plus akatombotaura achiti endai kudare ikoko kana mumatare marema munondidedza ndiuye ndiite chapupu pai mumatare imomo. Isu tikaonawo kuti haa Waini ane kubasa kwake isu tine kubasa kwani kwedu, handiti? Tine dare redu rakajeka risina zvipomedzerwa, hatidi vaenzi vatisingazii kwavabva nako, handiti? Kana tiine humbowo hwatinoda kuna Waini tinozomudedzawo nenguva, asi pari pano hatina humbowo hwatinodini hwatinoda. Tisingapedzi nguva sedare tingazokundikana nekupedza nyaya sesvondo rapera, handiti? Hodera, chichemo chako chekuti mukadzi achienda kumba kwake dare rachigamushira. Saka kureva kuti vachiruka iko zvino dare raakuti aiwa e, mukadzi ndewenyu, handiti? Munogona kuno kumbobuda moenda nemukadzi wenyu mobatsirwa nevamwe vari kunze kwedare. Wanzwa mutauro wechii? Muri kunzwa musiyangu? E, mutauro wedare uri kuti ava vanogona kungopinda chero nhasi, handiti? Vaane mutauro wavo unodini, unobatika, wasiyana neuyu. Ehe. Budai henyu vachidai. Budai. Mukadzi vachiruka, muri munhu mukuru, nyangwe mukamusvikira pagwenzi apo achishanja, handiti? Hakusi kuti nekuti ndatomubata saka ava vakutoziva kuti mukadzi handichamuda. Unotobvisa mutauro wekuti handichadii, handichakuda. Ndo mutauro uchiri kuita sekuti ipapo munoona sekuti muri kumbunyikidzwa, but hapana gupuro ramati madini mabvisa. Munobvisa kagupuro rekuramba mukadzi wenyu. Mukadzi achi wenyu. Handiti? Munotengesa mombe here kuti mutsvake gupuro dhora? Musaite kunge muri kuvape nzedzera varikutoziva shona iyi. Budai. Tombomirira hedu mamenetsi naika. Imimi. Ah, zviri kwamuri. Kana kutoenda hedu. Kana kutoenda dare rama kunotanga nderatorimwo kana vachizoterawo matosirira munhu mukadzi wacho. Umwe.